Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachaka ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari. Vadikani, sekuziva kwamunozvita manews updates panapa, tichinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. First update i-update yavagwizi yaJapreza. Japreza chichamboitika naJapreza. Japreza atengerwa mota brand new car ya2025 Range Rover, atengerwa naWicknell Chivhayo. Zvatengerwa mota iyi abva apewa 150,000 US pamusoro yongonzi hako Japreza ita yawaita nemari iyi. Nomborota zvadofuka comment section pamusoro penyaya ichingoti yedu congratulation kwaari, ndozvaaitirwa navaWicknell Chivhayo. Ndataura zvadofuka comment section. Next update vadikani, ndatinyore comment section kuti kune vakakuvara rest in peace. Mapurisa haasati abuditsa full information yekuti pane vanhu vakafa iri pachiitiko ichi. Makusenda mboposta case yeaccident, iyi futi icase yeaccident. Nezuro kumanheru kuma10 dzemanheru muna Simon Mazorodze paChicken Inn iri close paZBC. Tauda kusvika paZBC pane makombi 2 akaita head on. Aita head on pane imwe yakakudubuka, vanhu vakakuvara zvakaipisisa, vamwe vakamhanyiswa kuchipatara. Ndo nyaya takareceiva ipapo. Dava kusiyai muchiona kashort video. Wapedza kuona kashort video wotaura zvaunofunga comment section. Ndo macases atekeshera munyika ino yeZimbabwe. Zvopedzwa sei? Zvimwe zvachona zvakuda kuti tishinge kunamata, tiende pamberi paMwari tichinamata, tichirevesa nekukumbira, nekuti izvi zvanyanya munyika ino yeZimbabwe. Yakuita kunge satanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva ropa riri kudeuka, havapere zuva tisina kunzwa case yeaccident. Ndataure zvanofuka mucomment section. InsaHadzirare, ndafunga kuti tosangana zvekare munguva inotevera. Wasubscribe here, walike this video here. Much love.